Kwazivai vana Mwari, kazivai vateereri kwese kwamuri, mufanira kunge kuchingamidza zvakare kuchirongwa chedu konai pastor. Pachirongwa patinosangana tichizama kubatsirana pamibvunzo yatinayo tichishandisa bhaibheri sesource yemaansa iwayo. Saka vatanga kusangana nesu mukati vezuva ranhasi tinokukurudzirai kana mine mibvunzo yaminayo kandai mibvunzo yenyu pachirongwa chino. Mwari achitibatsira tinozama kubatsirana kubva mukati mebhaibheri kupindura mibvunzo iyoyo. Nhasi tiri kupindura mibvunzo. I knew this question was a matter of time before it came, and finally it has come, and I was praying that it wouldn't come, but nekuda kwokuti wauya hapana zvatichakwanisa kuita. Tichazama kuti Mwari atibatsire tishandisa bhaibheri kupindura mibvunzo iwoyoyo. Uri kuti iwo mukristu anogona hake kupinda mune zvematongerwo enyika here? Obva banzi politics in brackets. Mukristu anogona hake kuita zvepolitics here? Mukristu anogona hake here kuita zvepolitics? Now, this is one of the difficult questions that tazama kupindura pachirongwa chino. Takamupindura imwe yakaoma, imwe kasara mwana achoti pastor, hapana hatitauri kuti tiri vana maziva zvose. Kuedza kubatsirana panenge pasina kujeka mukabvunza futi zvinotibatsirawo nesuwo kutonzwisisawo mubvunzo iwoyo nekuenda zveti chinoita tsvagurudzo iri nani mukuedza kubatsirana nekuipindura. Saka uyu uri kutiwo ko mukristu anogona hake here kuita zvepolitics? Regai ndidaro kuti zvepolitics. Now, kana tichishandisa bhaibheri, because kuchigiriki izwi rakuti politics muchigiriki, rurimi rwakanyora New Testament, testament itsva yebhaibheri, ndi politeia. Politeia ndo inzwi rinoreva kuti politics pachigiriki. Now, politeia rakabva pazwi rekuti police. Police pachigiriki inoreva kuti guta, a city. Okay? Saka politeia mudzi wacho unobva pana police. Alright? Zvinoreva kuti guta. Saka politeia kana kuti politics papfungwa yechigiriki zvinoreva a city, a state, kana kuti the rights of citizens, the form of government. Okay? Rights of citizens or a form of government. Do politeia, kodzero dzevanhu kana kuti hurumende. Okay? A form of government. Any government, an institution in some governance in it, it's politeia. When you clamor for the rights of citizens, that's politeia. Saka ndoziva kuti munhu abvunza mubvunzo uyu kazhinji kacho ane kona rwani raanenge akatarisa. But politeia kana kuti politics, it's very broad. If you are clamoring for the rights of other people, that's politics. Nosa mchona kuti anoda tanga nekuti hongu kana kwete kupindura mubvunzo uyu, because uri pairi kuti ipolitics dzipi dzamuri kutaura, dzamuri kuti mukristu haagoni kuita. Tikango isa pfungwa dzedu pane sekuti muno muZimbabwe tikafunga zvemapati kuti pati yakati kana pati yakati, ndo kazhinji kacho kana zvanhu ndoita here zvepolitics ari kubvunza zvemapati, politics and parties, politics dzema political parties. Okay? Kana kuti national politics. But that's not the broad sense of the term politics. Even when you are clamoring for the rights of citizens, not only politics, dzaunenge uchiita. So you need to know kuti there is healthy politics, there is unhealthy politics. Mukazoenda kuna zvakazarurwa chapter 12 verse 7 inoti, and war broke out in heaven. Michael and his angels fought with the dragon, and the dragon and his angels fought. War broke out. Inzwi rakatranslatewa kuti war apa ndi polemos. Polemos. Namboti politeia ndo politics. Polis zvinoreva city. Polemos zvinoreva war. Mazwi iwo ari matatu ane mudzi umwe chete. Mudzi wacho umwe chete. Akabva pakuti polis pana city. Zvine chekuita neguta nevanhu, nekutungamirwa kwevanhu, nekukwezvwa kwevanhu to a certain idea or thought or philosophy. Saka pari kunzi war broke out in heaven. Michael fought with the dragon and his angels. That was the polemos. Pakaitika hondo. Inoreva iyo war. Inoreva battle. Inoreva strife. Inoreva dispute. Inoreva quarrel. So kwakaitika some quarrel, kwakaitika some dispute, kwakaitika some battle, kwakaitika some strife over the rights of the heavenly citizens. Lucifer akafamba achiudza dzimwe ngirozi dzekudenga, tiri kubatirirwa, Mwari ari kuti dzvanyirira. Nemhaka yeJesu achifevhewa, ini ndikaita mutungamiri wenyu, I will be a better. That was politeia. Ndosaka pari kunzi there was war in heaven, there was strife. Politeia dzakaitwa naLucifer in heaven
dzadzisiri health, dzadziri dzekuunza gakava, dzadziri dzekuunza division, dzadziri dzekusowa doubt, dzadziri dzekuunza strife, dzadziri dzekuita bopoto, dzadziri dzekuunza quarrel. Saka politeia dzaLucifer dzakanga dzisiri healthy. Ndosaka akasvika pakudzingwa kudenga. So when you are doing politeia as a Christian, ask yourself, is my politeia healthy? Ndiri kuitora ichibva papi? Because kune politeia yaunoita uchichema nekuungudza nekuda kwezvakaipa zviri kuitirwa vamwe vanhu. That is politics. That is you are clamoring for the rights of citizens. Warwadziwa nekudzvanyirirwa kwaitwa vanhu. It's politeia. But is it healthy? Yes, it is healthy. Why? Ezekiel 9 verse 4. And the Lord said to him, go through the midst of the city, through the midst of Jerusalem, and put a mark on the foreheads of men who sigh and cry over all the abominations that are done in the city. Zvakaipa zvese zviri kuitwa muguta umu, kana paine vari kurwadziwa nazvo, kana paine vari kuchema pamusoro pazvo, enda unoisa mark pamusoro pavo, enda unoisa mark yangu pavari, so that they will not die. God actually protects those that are pained by evil inogona kuitwa nevanhu against vanhu kana nevanhu pane imwe nzvimbo. Ukangonzwa uchirwadziwa uchichema ukataura and speak out kuti zvakaipa zvamuri kuita and rebuke evil, it's politics. But that is healthy politics, and actually God puts a protective mark on you. But when you do politics, sedziri pana Isaiah now, Isaiah chapter 14, Isaiah 14 verse 12, 13 na 14. Inzwai politics is manji. Isaiah 14 verse 12, 13 na 14. You know, how you are fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning, how you are cut down to the ground, you who weakened the nations. For you said in your heart, I will ascend into heaven. I will exalt my throne above the stars of God. I will also sit on the mountain of the congregation, on the farthest sides of the north. I will ascend above the heights of the clouds. I will be like the Most High. Saka politics dzakaitwa naLucifer ndedzekuda kubvisa Mwari pachigaro, ndedzekuda kuzvienzanisa naMwari, ndedzekuda kuzviti ini ndichaita zvese zvandogona kuti ndibvise munhu ine nzira isiri iyo. Saka kana uchita politics, whether kubasa, whether it's national politics, whether kuchikoro uda kubvisa prefect aripo nenzira isiri iyo, that's unhealthy politics. Uda kubvisa group leader nenzira isiri iyo, that's unhealthy politics. Uda kubvisa chairman nenzira isiri iyo, it's unhealthy politics. Uda kubvisa president nenzira isiri iyo, it's unhealthy politics. When wafanana ne politics za Lucifer, zinouya out of envy and jealousy and to satisfy self. Any politics or strife or quarrel meant to satisfy your own self, it's deriving from Lucifer. But dzinochekuita nekugara kwevanhu zvakanaka, nekuchema, nekuungudza, nekurwadziwa nezviri kuitirwa vanhu, that is healthy politics. God actually protects you. If you speak out against evil, God will protect you. We have got the reference in Ezekiel chapter 9. And so, when you read mavhesi akaita sawa naRomans, strive to live peaceably with all men. Hebrews chapter 12 verse 14, Romans chapter 12 verse 18. Paul torazve peace. Politics dzinounza division, strife, quarrel, unhealthy, evil. Politics dzinoita kuti vanhu vagare zvakanaka, peaceably, healthy, positive. John chapter 17, when Christ was praying, verse 20-21, akanamata munamato wokupedzisira, and passionately he prayed for unity and peace amongst the people. So anything chaunoita chinopesera vanhu vakuvengana, anything chaunoita chinopesera vanhu vakutukana, anything chaunoita chinopesera vanhu vakunongedzana minwe, anything chaunoita chinopesera vanhu vasashanyirani, that is not healthy. It's unhealthy politics, it's unhealthy politeia, it's not right before God. But any influence yaunoita, when you clamor for the rights of citizens and people are living in peace together, yes, my son, yes, my daughter, well done, good and faithful servant. Saka patinozomhanya takuti Daniel anga ari politician, mucherechedzo zvakuti akasvika kusei. Pane bopoto kana gakava rakaitika rakakonzerwa na Daniel, kana kuti he was appointed to that post. Saka vanhu vazhinji vanoda kuzoabhusa Bhaibheri vachirishandisa nenzira dzisiri idzo. But generally speaking, politics dziri bad, politics dziri good. You need to ask yourself, which politics are you talking about? Kana uchiti uri kuita zvepolitics, uri kutaura dzipi dzacho? Kune dzinounza vanhu murugare mukubatana murunyararo, ipolitics. Kune dzinopesera vanhu vavengana, vakutukana, vasashanyirana, ipolitics zvakare. Saka dzaurikuda kuita iwewe ndedzipi semuKristu? Ndodaira kuti tabatsirikana, kana zvisina kujeka bvunzai zvakare. Mwari anotibatsira. Amen.